Pam sore udare. Ini ndau yanu nyaya ngu ye msizo na unakupira. Taka enda kumba, taka zirisiwa. Baba wa nakupira, wawe ya kumba. Baba. Ya, pam sore udare. Kati mende kumba, mjini na azimayo njima kati mjana. Nungu zamro pira maya kumba, pam sore udare ushika nasi. Muruti kudi. Pam sore udare. Pam sore udare. Ya, pane zvikonzero zvitori senda kumba iko. Zvikonzero zvikonzero zvaende zvekuti inini ndakarora mukadzi. Saka amai guru havasi kuda mukadzi wangu mudiki. Saka ndozvikonzero zvekutoti inini ndisaenda kumba iko. Mukadzi mudiki ndiwani? Ndivangu. Ndiwako? Kundiwavera. Aiwa. Saka ungoida kuti vamudire chiwe. Kuti vawira. Aiwa. Nayo. Anita. Andi mukadzi ndiwako. Eka, ndiwako kanyo. Ava, hana kuroraka. Kuti mudiki waunai, awirirane nevava, ndiani anoita kuti vawirirane. Ndini. Kuri kutadza sei? Hameno yekuti vari kuzviita sekuti vasavirirane. Iwe ndiwe uenda kumba kwauye. Urikuenda kumba kwamai vako. Kutongwa kwamakaitwa murume. Enda kumba kwamai vako. Wawirirane. Wakaenda kumba kwavo. Vakakutana. Vakaenda vari. Kuri imwe, yechipiri. Kuri yechitatu. Apa tempat ni? Yo, kalau saya juga jauh ke sana, jauh ini pun kita. Kamu kan jauh ke sana, jauh. Kamu kan jauh ke sana. Bumira yang main rumah pasu tahu. Bumira yang main pasu, wah nak pergi. Bumira kita harus kita. Wah aku dah minum lagi kalau kita wah macam. Gadis bang sore yang sore. Bayu. Bayu. Dah waktu pun zaman kuma naik. Aku hati wakat bad zmaya aku. Eh mat zmaya. Wan zuning gua gadis ni ada kumpa kau. Saka kwana mwedzi ma. Saka zvakwa zvakwa fundisa kuti vari kupiwa nani. Apa. Nyabwiri chembere. Eh. Hapana. Saudo kuti vaite sei. Akutenda kana uno oda dzisi. Ah, ibone kuparadzira nguva dare. Ya, kuse time dare. Saunga tuita sei chama chipedzinewe. Wakapuka musoro kuti mukadzi unomuda. Ungo tuita sei. Varamba kuchinja uno. Sore udare. Vakauya musiwo vakangoya kuisa chibage mushonga vachibva vadzuka. Havana chavakaita vakangoisa chibage mushonga ndobva vadzokera kumba kwavo. Havana kurara, havana chavakataura. Vatabva pano padare. Iwe. Saka ndizvo. Wati? Eh, handira kuenda. Ha? Handira kuzokuenda. Aiwa, ndikuzvizvisa. Saka wati toita sei hozi munhu akanga achinja hunhu ndowaakawana. Iwe wati asita chinja hunhu, saka toita sei. Mambo yenyewe tikatikudzise pamataura aita mabuda pano anga achitaura kuti zvoni haizi nyaya yekuti amai havasi kuchinja hanzi nyaya yekuti amai havasi kuda amai inini saka ndopaabvunzwa nedare kuti zvoni iwo wakamboitere mukana wokuti bhosi hapana mukadzi wekuti akatorwa amai inini kaanobva angosekerera iwo unofanira kuti mukana uwo ndonyengetedza amai guru kuti amai guru ndozvako uri mubhedhurumu acho kuti vanyengetedza amai ava kuti vapedzisira vakuzoita vakuzvinzwisisa. Saka yedi harufana kubuda mukadzi pachena kuti uchiri kumuda here kana kuti hauchamuda. Wakaita chipari usati waziva. Chipari chinoitwa utanga wabvunza vane zvipari. Hakuna kungotora chipari hezvo tasaona zvazvakuita zvakukupa dambudziko. Amai guru vanononyaradzwa uri mubhedhuru uchitaura navo. Havanyaradzwe uchivanyima bonde hakuna zvakadaro. Unenge uchitowedzera hondo yacho. Iwe ndipo uri kufoira ipa. Mukuti kudina kwatwara mambo. Atezvano. Mukuti kudina. Pakukuremera yanditika. Ndambuedza zvese izvozvo. Oya nani iwe shama. Tingakusite nguva. Achada munhu akona kukura kwawo manjana. Eh? Ndava nemadzimai angu. Achirega tibatsirike. Adzimai vadiki uyai. Tibatsire ndobasa redu. Adzimai vadiki uyai. Ah. Choice ya. Ayo, ya, uyase biro. Ai mai. Mama, karai. Baba pagadzi. Amai munovazera.
So ngo nana. Ichita introduction tipedze nyaya izi. Mhm. Hozi ndinotona kuika. Ndinotangira pana pa woya nani iwe. Azimai adika zwo hama yako. Yeah. Uitsotsu. Yeah. Woya nani. Ndaye adzimai madi. Aiwa. Apana hama yenyu. Auzisero. Apana. Apana. Una hama iwe. Kwa ima mema woya nani. Woya nanto dziyangu na. Ngai uya. Zadze nyinga iwe ya. Iwewe sumuka uli ndapo unu saini. Good. Iwe muna angai kwa hivyo. Sumuka. Anda kutiwa wana kune wangu. Sochi. Ayo waka. Chinyara. Azulenda karibisa burumunya muna mwoswa. Muna ayo mzatuki. Atu kwa kini unya tisi. Asa maewe nyo anoku zisi. Anoku zisi wapa jizungu wata. Amae nyo mwaka wawuze. Ele é muito sai não. Kurumidzei. Chamas, no makore manga. No 46. 46. Ndo uri baba je. Ndo mu kama mu gawo ndite pa mu chiri kuma 20. 7. 46 years. Kutaza kuzibata kuti mushutsu umba musha wako. Chatawe kuzo masimani saine namo. I mosai itu kau darah ya? Kau nama ya, misalnya aku sudah tamai muka aku je, anda kau sudah sekuru, sekarang kau tu sih kau, anu faham beri pandai kan tu?
I'm not sure. I'm going to go to the house. Mazaga wandazi. I'm going to go to the house. No, I'm sorry. Yoku badara inini ukanganisa kwa wakandita. No $50. $50 waka visa. Yaka uya mbuzi. Hava satu wa visa. Iwa nubaita anu shiku wa mingyo. Zoma woko. Anja zoma kumbu. Abatibabu ganadari bozi iwewe. Wakatazira mkazi mungu. Wakamtura mungu mkazi wichitu. Ipapo shuwadi mkazi uka nadarangara kakuti unofana upadara mkazi uka. Endo unopadara mkazi mumbo utashika mchira. Ndi wana tunye mbuzi. Ndi mpua utahititinga asiku kushika mchira. Shaka naka utosatu mpua mbuzi yagi. Yoka mnye pe. Endo unopadara mkazi mbuzi yagi. Mkazi mumbo. Renge ingo ya kuna kudari. Mtu is time. Tua 16 ngawa ini mbuzi yo. Wazito wa nzao. Mbuzi tuta kuyo na panapu. Amai. Ukunyara na usukusi. Ama zuzi isa. Nyara na usi dasi. Chenda ikumba. Mura ina pa me. Ma. Ha? Mana wa. Eh. Mana wa. Na baba. Baba. I'm not going to be able to do it. You are not going to be able to do it. You are not going to be able to do it. You are not going to be able to do it. I am not going to be able to do it. Numba mama mwa opinion bedroom as serious but anyway konsini yako yakanaka ndikufungidza kuti kana baba vati ndoda kugara nemukadzi wangu kasi ndoda zvikuti ndomumukadzi meaning ndivari kuwirirana nai endai kumba mugare zvakanaka
Notenda. Pamwe mswa 16. Baba kwangu kuti juti. Aba wandire kwangu kana ridira ngo vanenda kunova vati. Ndiyo mai. Mswa 16. Pamwe kutirambudze nya. Amen. Ndira kunzwa kuti pane zvachinja here. Amen. Aiwa maita basi. Mama. Zvimwezisa mune basa nazo. Uyo ngachiterera mwana nyaya ngoda kunzwa ka. Haisi yako but woto wakutozoinzwa manje. Nyaya juti kutaurwa apa. Zvese mushonga zvakutaura izvi nabasa rese. Juti ndori nebasa mwanangu. Amen. Eh ndori nebasa. Adhara. Wakatodena ka wotokunya. Saka iri basa rara rako. Adhara vacha ha makabikwa bikwa wofutini. Sungai mereka.